right muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHarare 263 pari mandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Update yandinayo update iyo yekuEastville uko kune mhondi yemurume akauraya vana vake 2 avacheka nebanga akavapisira umbosvika pasara madota. Zvisinei mukadzi wake wakabaya nebanga ka5 mumusoro azobuda muchipatara panga achiitwa interview achitaura kuti zvakafamba sei kuti hatina kutadzirana taitowirirana. Chakusiyai muchiona video pedza kuona video tozvorofika comment section. Ngatiti rest in peace kune vana vakafa. Murume uyu kutaura kuno kwari kunzi ari muchipatara nokuti after aita izvizvi akabva azvicheka dumbu matumbu ake futi akasara ari panze ari muchipatara. Ende zviri kunzi murume uyu ane 24 years achitori mwana mudiki asati anyanya kukura. Chakusiyai muchiona video pedza kuona video tozvorofika comment section. Musahatirare ndakusiyai muchiona video. Zvinhu zvinodhaka here zvakatorwa netaure mucomment section. Muri yeZimbabwe nyaya iya yakaitika kuEastville kana muchiri kurangarira nyaya yakaitika pamhuri yakamuka vana vaviri vachekwa vana vafa kwakubva vapisirwa mumba. Sekunzwa kwatakaita baba vakaedza kuzviuraya kwazvicheka padumbu matumbu akabuda panze asi vapenyu kutaura pari zvino vari musungwa vari muchipatara. Takanzwa musiwo zvakare zvinzi mai vakapunyuka vakatiza vakaenda kunopotera vakaendeswa chipatara. Toda tidzike nenyaya iyi. Ndinoziva kuti pakataurwa nyaya iyi vanhu vazhinji vakasara vaine mubvunzo kuti chii chaizvo chakaitika musi uyu chakaitika kuti mhirishonga yakakura kudai inge ichiitika. Nhasi uno toda kuti tinge tichitaura naamai vakapunyuka pachiitiko chinonzwisa tsitsi chinorwadza kuti vambotiudza kuti chii chaizvo chakaitika musi uyu pavakapepuka usiku vachiona murume wavo achivacheka nebanga. Mai makadii? Ndinotenda kuti muri yeZimbabwe muri kuona kukuvara kwavakaita. Manzwira atiri kuita vakabayiwa kanokwanaita 5 mumusoro uyezve pahuro nechekudivi kunoku chironda achisachanyatsanopora ndopa vakapepuka vachichekwa nebanga. Pakaitika nyaya yese iyi ruzhinji rweZimbabwe rwakave nemubvunzo kuti chii chaizvo chingadai chakaitika usiku uhu chakaita kuti baba vamuke vachicheka vana huro vachikuchekai. Makave nekupopotedzana here muso? Hatina. Kunyangwe ninoazviona kunditoriyo kunetseka nawo kusvikira izvozvo kuti chii chacho chaicho ndasande yese patakato muka mushe patichifara pandichiita basa pachindiitiravo zvimwe pandikabva pamba pasina kana 1 pochatambotichi pochatanetsana pandikadzokawo kubvayo kwanga ndaenda kunotengesa pandakasvikira vachidya pane vana panze pandikatogarawo paye pandakadya pandikapinda mumba bhora parikazotanga kuma9 patikatoterera tese bhora riye kusvikira bhora rese ripere patakatorara pasina kana chii kana kunetsana kana kuita sei pasina. Asi usiku pandarara pandakazongonzonge munhu uye ameno zvaayetiwa pandikatofungira pachingave chii pachiri uyo pachiri kuitika pandiri pandikapepuka kwandichito parigaye nditsvage kuti chii chaizvo pandikapepuka pandiwane pandaiswa banga apa pakuri bvisa pandichita ndevuka kuti ndione kuti chii chiri kuitika pandiwane
Uy. Murume wangu pandikabvunza pandikati pandaichiko pandatadzei asi haana kana word kana one parakandipindura pandikaibuda mumba imomo pandichishedzera vanhu kuti vauye vazoona pandiri panze pandichishedzera pandinzwe wanamba mhere pasina nguva kuziva ndoiri pandikazora kuti vana vaye pane zvavaitiwa pandikajamba fence kuenda ndaiundi kuseri next door pandikamuteyo pandipojira pandimonere sezvo handinopfeka pandimhanye kumba kunodzana anana mama vauye then mimi posarayo emuchishedzani vanhu muzioni kuti zvii zviri kuitika pamba panapa pandakabva kuye pandikauya panapa pandikayomutsana mama patikadzokera patichingosvika patikasvikira kebheni yesengreen yasangana zvinhu zvese zvatotsva zvese pasisina kana chinhu kana one zvekuti uyu ndakashaya simba kana rekudzika kubva mumota pandikati ana mama kusara imi emuchiona asi inini first patanga imandimhanyisa kukliniki pandavaniri zvandiri kunzwa zvaizvozvo ndogona kungonyarara zvamanje manje. Pamwe musi uyu hapana chamakanetsana asi pamwe mupfungwa dzake murume wenyu ane chinhu kana chaimudya moyo kana kuti chaimushungurudza kwenguva refu. Ndandayemboibvunza ndikaona ati si ndoti chii asi ndini here pazvandiriyo kutadza pataurayi potione kunzwisisana asi ainditi hapana pozvinhu zvese potori right aitonditi hatifaniri kugara pamba panapo tichinetsana potongofanira kugara potichifara pototi vanhu vanotiyemura pasina asi nezvakaitika izvi nanhasi ndichiriyo kunetsekana kuti chii kureva kuti kana ndiri kukunzwai muchitaura munhu aimbopota achinyarara zvekuti mimi zvaikunetsai kuti chii chiri kumunetsa. Munhu akangobvira angoriwo munhu asingafariri kutaura asi nini pamwe pachiona pandazona uyu biyangu anenge atora nguva ega ndembomuita se ndimutaudzi ndinzoti kunyarara here kana kwetiwa pane zvirwira se pozviri kunetsawo paari. Ngatitarisai pamagariro mange mane nguva yakadii muchimarorana nemurume wenyu? Tarorana 2020 gore kuchingotanga kusvika zvizvo. Makaonana kupi? Sei ndiri kukubvunzai mama inyaya yekuti vanhu vanenge vaine mubvunzo
wekuti ine mhaka yei, chii chaizvo chakaitika, munhu akaita sei. Tadanzwisa kuti makasangana kupi, maigara sei, akuti nyatsanonzwisa kuti chakamudena kuti aite chinhu chakakura kudai chii. Tikati vana pa2020 ndichangobva kunono kunyora form 4 pandikamutizira wachichigara kune rimwe famu riri uku kune posaidi reuchabwino. Patakabva ikoko patakaenda kwamutoko ndoyo kwandikagara kwanaye. Pandikazobva ikoko ndakuuya kumba kuzonono sungirwa. Pandikabereka uyu vekutanga iyewo akavhabva ikoko achiuyawo kunozoshanda kupurazi ikoko. Patikagara tese, patikazobva kupurazi iroro patikaenda rimwe pandikabereka uyu 42 pa2024 patikagara. Patikabva ikoko patikafta uya kuno patikambogara zvemwedzi 2 months patikabva futi kuno patikaenda kumadziwa patikazopodzoka zvamanje kuno kwetanga tane mwedzi patichigara pedu tega. Angachichengeta sei mhuri yake, aita nezve pesa paishanda pakasiya basa muna Mei pajuni wese kwandiyapera asingashandi. Angashanda kopi? Ashanda purazi kuna mai wacho. Purazi riko kukondo kwaishanda. Inini kwandiri kuno. Pakasiya basa avazoya kuno. Basa akasiya sei? Iye akandita kuzoshandika. Pose zvanga ari gadi. Ata pandaona kuti uyu ndikaramba ndiripo vanhu vanozogona kuzonditsvagira nyaya kuandisa mapurisa. Inini kuzviye kusungwa inini handidese handidi. Pasika ndangoona ta pozviri nani hangu ndigare ndangorisiya basa rachona pondotsvaga zvimwe zvekuita. Aireva kuti kudi? Ewa tinota mutauro yachona kufremerwa nyaya kuri kuwandisa. Pasika zviri nani hangu ndibve ikoko pondidzoke kunoko ndozotsvaga zvimwe zvekuita. Ukama hwake nevana hwakamira sei? Munhu uya aidai wana pozvokuti kunyangwe kutsura wana angasikatsuri kurova chaiko. Pondaitozoti kwanhayini kushuwa mwana adai so amumutsure neuda kwe achaenderera mangwana. Watoti taiwa inini handidini pozve kunetsa wana. Pondati aiwa akuziwo akuzi kunetsa wana asi kutsura wana angasingatodi ona wana wacho. Asi zvakadaro achida vana zvakadaro akasvika pakuvadimbura huru akavapisira mumba hazvinzwisisike. Chingadai chakachinja chii kubva kumunhu wamuri kutsanangura imimi kuchaiva nerudo nevana achitotadza kutsiura oshanduka oita munhu wekuti akukwanisa kudimbura vana huru ovapisira mumba iye oda kuzosvurai? Pana nhasi neniwo nditori kutoshaya kwezuva kutotiwo chii chaizvo kudzingakwe mhepo here chingava chii.
handina kana ansa nazvo. Ai mwadore mazuva ano mwana anobva achikwane zvinoshandiswa nevanhu zvinodhaka pamwe anga kushandisa zvinodhaka kusazoziva pondainini hangu nguva zhinji pondaibva pamba kuseni pondozodzoka usiku pondichienda kunonotengesa kusazoziva kuti pesa paiswera achitiyei zvaitika zvese izvi zvinhu zvakabvutsa mwoyo yevanhu vakazvinzwa. Toti pamwe kunetsana kwemurume nemukadzi ari kuriko, asi maitikira zvakaita vanhu vazhinji vakavhunduka. Mabuda uchipatara magara kudai, pane here pamuri kunanganidza kuti asindofunga apa ndopange pasina kumira zvakanaka, kana kuti nyaya iyi pamwe ndo yaimudya mwoyo nyangwe dai anga asingagone kuitaura? Aizvozvo ndambozama kutsvagiridza asi handisati ndaona ansa. Akurira kupi murume uyu? Akakurira kumafamu ekuchabwinoko ndokwaakakurira achidzidza kusvikira anyore form 4. Achigara nani? Akakura sei? Akakura namai. Amai wacho wavazororwawo nemumwe murume. Akazofa vakasara vangori amai pane vana vavo. Vanhu vazhinji vanotsanangura murume uyu vanoti munhu angakanyanyisisa kunyarara. Ukama hwake nemhuri yake hwanga wakadini, namai vake nehanzva dzake nevakoma vake hwanga wakamira sei? Kwese iwowa angari munhu iyoyo asingade kuti ningi ati ningi uyu andimufariri, aingoenzanisa kwese. Haana munhu anga waaisarudza kunyangwe nababa wake, kunyangwe asinayo kurerwa nawo, asi aitongoni wada zvakadaro. Zvakadaro upenyu huri papi mushure mezvamakasangana nazvo? Muri kunzwa sei? Ndeipi mibvunzo yaminayo iri kuramba ichikudyai mwoyo nyange mabuda muchipatara, asi pakaitika dambudziko hombe, vana vaviri venyu vakaparara, imba yakatsva, imi makakuvara? Zvinhu sofa zvakandomera, handina kana pekutangira. Zvinhu zvese zvakatsva, kubvira hembe dzangu, zvanga ndakati ndo zvemwana mucheche, nhumbi yandikatakura apa sisina. Anything handisisina kana chinhu, ndatongowe munhuwo zvake. Ndaitiwo pamwewo kwandakasununguka mwana kwandakaiwa nawo anondiniyo anondibatsira pochero project, pochero anything, pochero basa rekuzotiwo ndizondikwanise kuriritira mwana kwandikatakura.